Ndambo buya pepe ndikati ndine kandaka ndoti gare ndipo buya ndiko panapa. Akandaka nosirisa. Kandaka no kano dzidzisa. Akandaka ndovhura mbone. Isusu uno ndina mukoma tapiwa apa radio vari kwa murewa. Mukoma tapiwa mwakaita 1 mwakaita 1. Mukasimberete. Ndinofara hangu muri sei mimi. Tinofara kuti kana muchipara. Aiwa tiri raiti. Mukoma tapiwa mwakabuya nini muchiti moda kuti mumbotsvaka uri detsero kuwapurutani kuwayaye wegini mukinzi mune ndaa yenyu ndaya makabuya mungabuira here wakapurutana izvozvi uno kuti ndaa yenyu yakahamba kanjani. Okay, makatimbire Zimbabwe. Tapiwa. Yakatombe kuti tapiwa na janyo. Ndimara ndakasimbe mwe shamwari yangu da no garo marara ina tikana nembiri mupenyu wake. So nyakatika ndiye kuti ndakanga tsanangurira na kupamusoro pemararamiro kuoma kwakaita upenyu vanditi tatimboenda kuna pasta redu then pasta vanokubatira zvinhu zvako zvotambanudzika bate mukuitika kwaitika zvinhu zvese zvaina ndaiziva kuti satanism endakudzina. Saka ndakaenda kuna pasta vangaidzeni vandapiwa nekungotana anoti oyo vandagiza maoko anointing water anointing oil vandazurukira maoko aine kumeso then vabvandipa imwe waini yanga iri mukapu yeglasi yakaita golden color vandanwa waini yayo. So vakandibata ruoko rwekulift vakandibata pamusoro pemusoro nerimwe ruoko then vatangwa ndinamatira but vaisensa imwe language yatindaziva andainzwa kuti vari kuti kuti then ndabva ipapo ndakanzi tapiwa life yako yofanira kuchinja wava kufanira kurarama uchitanga nemalaki muu. So ndaita saizvo ndakasunga tika yabuda neshamwari yezi yangu yezanzi atadhirekwa mota vanondisiya pazari gardens vandaenda kuklofi kumba kwedu ndasikuaklofi ndakavata zvakanzika kusini vandamuka vandaenda mutaun. Iri pajuna siti pandakangonzwa kuti ariganditigara apo pane vanhu vanga vakagara apo vanhu 12 ndagara ipapo ndakaita chishamu chekuti ndichisvika ipapo ndakakwanisa kuona pakadhuza chikoma chanu chakadhunapo but ndachinhunga ndakachivhura ndikaona mune 1500 ndaona mune 1500 ndakafonera shamwari yangu endikati ndozvondaona zvikanza ndozvaunofanira kungoisangana nazvo fonera pasta kuvaudze kuti ndizvandasangana nazvo then vandafonera pasta. Pasta vakati huya kuno then vandaenda vabvisa 103 vasisa ne 1.4 then vavaina matira vavanipa 6 mazaya vakandipa vakati mazaya rifanira kuti kuchiedza ndounonwa nemukaka aunonwa. So ndakatanga diposi ndikangopinda mutano handitadzi kudzoka kumba ndine mari nosvika 1.5 to 2000 andorongononga ndikanhonga mari ndofanira kuudza pasta. Then ndatanga kusukira life yangu ndikatenga mota ndakaita makombi 5 makombi mahaisi chavo makaravan netwo maprivate car. So nekuda kwokuti zvine mutemo ndakazviita rimwe zuva ndakakanganisa ndakatindiri kumba Green Croft vandafona pane friend yangu yagera kuwaterfalls munhu atengoziva nonekuti angane makombi vandichinzi nekombi yangu karavan yandikutengesa vatiri kuda 7 years ndikati aindoya chikunesini satoenda kubasa ndakamukira tete ndichisvika ku ndakabva kumba napo ofici quarter to 5 ndakanenge ndichimwa sairene mukasa ndakamukira ndasvika kutibrosainirana mabva emota tatitirana mota ndo pataka tava kusainirana agreement ndotema ndakangokurova kuhana ndanzwekurokana ndakabva ndasunguka ndandazati ndakanganisa ndasunguka kumba ndisina kuita zvandakandoita ndainzi ndofanira kuzviita zuva risati rabuda. Saka ndamhanya kumba ndakasvikonwa nahafu pa7 officially yafanira kunge ndichinwa na quarter to 5 bva ipapo ndakatanga kuita problem yekurova kahana vandaudza pasta vanditi zvinoita bomoni pamwe anointing water but hazvina kuchinja ndangoti pese pandoona mari ndorohwa nehana pese pandangoonera mari ndorohwa nehana ndonhoka ndakazvisvika pasteji yandave nhasi yekuti ndakutendiri pandiri pasi ndogona kuita kungotanga kudarupa mukana ndikabudarupa mukana ndinokuta simba. So zvinova zvinhu zvakutitambudza izvozvo zvinhu zvekuti ndakutoziva kuti
the Kangantini Satanism, because in the problem with the Kantanyota and Jinwa, but understand that to my sign on Kagantari is sweetest of them. What I think Mukomacha Piwa, Sakando Punza and Dotin, Imim Pamaka join Napa, Hanenua Isukurovere, Marovera Yakuta, Susuno, good Zandru join his crazy, Kanakuti Pasta and Gondi Gazama or Chata Lucky, Amunaku Zufila, good Abandaku join of Sizuapa. Ah, Patia Mitch and Nakus, you won't Nakanaku from the transfer, so good in the Nangaida Mari. Saka Imimi Shamari Enuine, Isukumu Bira Kutikurumba, Isukumu Bira Kudisanism, I can go to the pasta. Zogatika nzuti ndakanga kuita malake mari ndani makombi pii ndaka zunia tutakua kwa zitainzi every Friday na fufu nofana kuya kusefi dena kweza na 9 months saka fufu ndaka kumuka kumba ndobata 6 kwa pasta wewe dena kubana 6 kwa na 9 kwa service so ndakanga nda kuziwa nguti kata service yacho ya ita uru kwangeswa mwariere service ya ita uranezo ya inzi church service I face a tower with you, but Zakanga Zaku with Koko. If you test a tower and it's gonna reason up to now, Kansa Kushansa language is not dependent on Guti, Urim Satanism, Ganda, with the Kasaku Shansa language, I sense Zimbabwe. So, a language, can you demonstrate the language? Okay, again, this is an angry in short. So, I found out in the car tower in Duda. Wine, Mkapwe, Gote, Salaya. Then can I change the language? Doti Rivalia Ritimati. Yo. All right. So, imime supermakazo, kanganisa mikwe ne imani nguwe ya karebase ima kanganisa mikwe ya nye kumwa zaima kuseni ne mkaka? So, nda kukwa for 2 months. 2 months da kwa nda kupinda mwedweshi tatu. Ende ibo napa maka abira, akati kutimu retify a mistake enyumu nusiso di? Pastor wako kusuka pakutare, chuka lewa kana kufiwa, aida mzimai, kana mwana, kana kutungwe ukama. Apa mneva na vangani? Sorry? Pani wani. Woo, saka imi manje cheku deura, apa mnaba vira enyuma deura ropere, pangamanga mchiri koko mchiri kugona. Because, soda kuti vanu vanu tira vazive, wanda kukubatira eva ze, utono kuno kubatira isei. Ropa makambo deura ere during that process. Apana rekambo deuka, apa sipa papa ndupa wakanga papa kutunzi kuti, zito ito, saka naga panu pana kutuedike zuzuzu. Kana pasina kutuedike zuzuzu, omwezi watu kupinda ewa, ufani kusuka pakati. Yo ndio ni ngwari pa tshizwa. Sikumbira chanda ndina chitete zvaizvire kana pane vanonya zvogona chaivo. Vanga vabiti vanhu kana vechiprofiti vanonya zvogona chaivo. Ngavandipitsira nekuti ndane time ndichipamba ndasvika pakutengesa dzimwe mota ndichienda kune vamwe but problem iri kunoitika ndekuti time yatinongoona nayachona. Power ndinoita then ndobandaita spiritual church. Last week, but one.